Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Masomera achituka tight na Kiki achiti makaita utsinye kune dzinyati family kuvarovesa nemacopyright. Tera yemunzwa iri beti nemusikana vaiva ndotufarira turi natural plus hatu ningirikiri isi pano tinopakura zvefeya anenge asingada anoenda zvake panapa ndepedu isi vari bita. Remember tiri bita unogona ungovhungwa, unogona ungoitwa gondomanamura ungotakurwa wotonzwa wakutongotukwa. Ndo zvatiri panapa tiri bita hatina direction. Kana riri day rako to shine is not my problem. If it's your time to shine, you can shine like my brand. So vananati vapanika. Ndaona vanhu vakawanda vachinyora vachiti tsvagai rimwe basa. Thank you for the stars. Yes, mwana wa George, my sister. Ndanzwa vanhu vachiti tsvagai basa chichichi. Aiwaka guys. Yes, muri right kuti ngaatsvage rimwe side hustle. But remember ava vanocreate content full time. Munomboziva kuti kucreate content kunototorawo time here. Kune vari kuti tsvaga basa woiita side hustle. Ava havauyi palive seni kandotanga ndazombonoshanda shift. Ava vanoswera vachifilma vozoedita vozoshare. So, basa ngavatsvage havo kana achida but tinozoshoterwa necontent. Inini ndiri kusaidi kwaananati ndo timu rangu iroro. Taitina nati nemunakikani nakuvavenga bandoda kuvaudza zvandichavaudza. Saka vananati nemukadzi wake. Kana murume achidawo kuzodhisaidha kutsvaga basa ngaatsvage but guys, consider kuti mwana wavo achiri mudiki plus vese vachiri vadiki, musikana achiri mudiki vachibatsirana pamwana vachiita content. Pane pasina chakaipa. Because ava havadeni kavasiyana neni. Havafaniri kubvisirwa monetization because havadeni vanoisa content yavo. Handitika. Saka neiwayo ndinoti vananeti ZW chiitai kuti kana mapuwa mari nembinga dzenyu kana kuti mahora mari paFacebook mukahora $2,000 chishandisai 1,000 moviga 1,000 kuitira zvikamuka zvakadai hamuzochemi. Mashuwa dzidzai kuneni mama sisketi content creator izvozvi yakabva kupinda. Saka dzidzai kuti yamawana iyoyoyo mukawana $500 chishandisai 250 tswinyirirai moziva kuti situation onguva yakadai ikadzoka hatisi desperate tineka something. Handitika. Ipapo mubva madzidza kubva nhasi usagara usinawo kana. Munhu wese chero murombo isi takasvika kuno kuEurope nemari dzekusungirira rand kusvika dzakwana tikazouya. Saka munotora muchiisa pasaidi. And then patumari tuyose vanhu vane page vanodiwa nevanhu vese including in. Mozongotsvagawo kana chamunotengesawo papage penyu. Vanhu vanouya vachitenga. Thank you Bianca Chikano. Vanhu vanouya vachitenga chamunenge muchitengesawo ichocho. Sevanhu vane mwana achiri mudiki. Inini I understand because vana vangu vachiri vadiki futi. Saka izvezvi chidzidzai kuchengeta mari nekuti mwana wenyu ari mudiki tikada kuti endai kubasa isi vamwe to understand situation muchiri vadiki musikana uyo achiri mudiki anogona kuita exhausted akasara nemwana ega full time mwari kubasa. Regai vambobatsirana but chidzidzai kuchengeta kashoma kamune mawana kuitira zvikaitika. 1. Number 2, chiitei mukaona kamari kenyu kana toziva mapeji anopinza mari. Mukaona kamari chitsvagaiwo zvimwe zvekuita zvekungoinvesta kuti zvikashata ringave domasi whatever it is. Vanhu vanoti ayo takunotengera vana vedu vaya vabvisirwa monetization vanoti varaidza necontent kuno kudiaspora kune stress kana loneliness. Hamuoni isi tichiuya tichingobvamburana nevanhu. Ndo patinototandara saka mukasati pacontent tinoshaya zvekuningirikira. Handitika. Exactly, good point. Also, munofanirwa kunyasoenda paya paFacebook panonzi maiko English inomboita kaichitiza. Izvozvo zvemaguidelines zvemeta. Kana mafunga kuti ndora full time job reni, verengai zvinhu zvese munzwisise. Pane zvinhu zvekuti zvinokublokesa. Number 1 point. Thank you Bianca. Number 1. Taiti anogona kunge page rake akangoseta straight content yake yakuti anenge angoshare picture yangu ikabudikira strike. Murunzwisisa. Kuna vanhu vanoziya izvi zvekudaro zvekuti seni ndongoti pese pandanga
kubva palive panapa. Anyone anenge angotora chero screenshot akaisa papage ngaaite sei? Ngaistrike. Kana kuti Taitani ngaenda akanobaya kati report naika. Isu vana maidhoms sevanhu vangu vachiziva muchiwirirana kana taiti atirembedza maromo achinoti report wrong because tarichiti muri kuwirirana. Kana musingawiriranayo kana usinganifariri ukasheya zvinhu zvandiri kana nyangwe taizvitora tichiwirirana ndo report handiti kuna Zuckerberg. But kana mamuchiwirirana saizvozvo saka isu manje seBusiness family tata kuona sokuti taiti akaona kuti competitor couple riri kuuya nefire pamaviews tiri kudhonzerana akafunga kuti panapa kuti tinyaradza ava timbovaita pasi tirambe tiri padenga tichienda toita sei handi tinovaona tavaona toti strike. Kana usina monetization unombozorora zveshuwa because monetization inomotivata. Muri kupaona unomboneti saka anenge aneteswa plus ngavhure mapeji akaite tu zvandinoita ini ndikadzingwa kunoku ndoenda kumwe ndikadzingwa kumwe ndodzoka kunoku ndikadzingwa kwaindovhura huruka everyday saka ndo any minute ndombomuka ndichingonzi zvaendo ndouya ndosvika kupenga ndiri kunoku ndikadzingwa uko ndodzokera saka ngaachiita futi nepeji remukadzi wake kuitira kuti zvikadai so vanongoyo vachingobhalansisa kwese. Right, tapedza ipapo. Ende futi last chimwe chinhu chandinoda kutaura ndisandatanga kuedha vanhu vanava ngavadzidze kuti this is called business. Facebook is business. Business iri pane vanhu vane godo pane vanhu vasina godo vanongozviitira zvavari kuita sana maidhoni. Pane vamwe vanhu vanokuona sethreats obva vakutofunga kuti ai rega tipete threat ibva yagara pasi isazombowanike futi mufield because remember panopuwa vanhu mari. Saka munhu wese anenge achigaira pocket yake vakagara vaziva kuti munhu wese first ari kufungira pocket yake vanobatsirika. Vana vaya vanhu vanovada vanonovhiwa zvavanoda ikoko vanoda taiti vanovhiwa kwataiti zvavanoda ikoko zvekuenda kunosangana izvi kaizvi makanganwa here pakatangira hondo yameki nariri rekumeso kutema rinenge ranwa dhiziri rinonzi Matigimu nemwana wangu Mazepinex. Muri kukanganwa Mazepa acho achiti ndabirwa skiti rangu kani tichitanga kuziyana namazepe tikamuedha kulive kwani. Aiwa kana wakanitarisa uchirimemba nyaya itaura tiri kuda kuonesana zvandipadi ndepekuonesana chokwadi here. Aiwa isai malavu nemalaika kandiri kunyazokuvhura. Muri kukanganwa mwana wangu Mazepa achiti meki naMatigimu ndindakakireta skiti zvikataurwa palive yasama zvikauya kulive kwangu Mazepa akaenda kwake asati atanga kupengera COS achipengera skiti Mazepe makangana. Tikabvunza kuti zvakafamba sei nai Mazepe? Muri kunzwa zvakafamba sei Mazepe? Zvikanzi ndindakakireta skiti ndakangoti ndiri mutreni ndakudzokera kumba ndikaona meki watoposta Matigimu aposta Matigimu chikauya chichimira chikati skiti kuita sei chikapenga indaimboti Matigimu akanyarara. Ndosaka ndakazofila comfortable ndosaka ndichifila comfortable kuchituka chopindura nyobvo kana chichida zvacho che. Uyawe ndiye munhu andongotukawo but handambomuvenga ndongonakidzwa nekumutuka nekuti zita rake ro rinonditigimura. Muri kuona zvakakweshana paya nenyaya yeskiti. Inini Mazepe paakauya kunoku inini moziva kuti maskiti handinyanyi kumaita because handimawaniri nguva. Maskiti anoda uine munhu kamuchitaura. Indajaira kutaura ndega indopenga ndoda kutaura ndega 4 hours nchitaura ndega. Saka maskiti ndo pakauya Mazepe indanisiri munhu ane basa nemaskiti ndosaka tisina kumbonetsana. Daenda iwe munhu anoitawo zvemaskiti anonyatso kuti maskiti munoekita wozodai woisa kuYouTube wodi pamwe taidai takatemara. But ini pandakaona vatorwa nenyaya yemaskiti ndaingoti kana tikaita ndongoti uri kudapo kuti indiri kudai ari 4 mama o enyu aya 4 kana 3 ako waenda Mazepa akashaya kupeji kwake indomushera indikaiso rangu Mazepa ndishera taisa nguva dzakasiyana. A good mutual agreement because guys kune vanhu vari kufunga kuzosangana because nhau yese iyi munoziva kuti iri pamari. Kuna vanhu vasiri kunzwisa isi nyaya yekuti bisa monetization ndine chisimba nhau iri pachibhanzi pakuti kavidhiyo kai kakaiswa paYouTube kakavhiyiwa kwaiswa paFacebook nepaTikTok nepaInstagram kwese imari inenge ichidi
kuita maskitsi vese especially kana mese muine mapage michiita mari nemapage. Dzidzai kuti mukagara pasi so moti okay ndini mhosva ndini madam boss ngatitei skit itai maskitsi 4 2 amhosva 2 amadam boss moti right iri harifi rakashewa kwako rakaenda papage pako nderangu iri rako iri kana masvika umwe aenda netu wake umwe aenda netu wake hapana anoti mukaita zvekusangana zveexcitement kuti tasangana vanhu vari popular osiya umwe achienda nefoni mototemana chete because panotowana mese munoiziva kakunaka kwayo mari yaZuckerberg. Vana vatambwa manje chekuseri because havasati vanyatsovhurika manje vatambwa chekuseri manje nakakakakakakakaka kedu kechitumba zvino kaika yakatani kuchema nikakatuka nichadukatuka but daukaudza chokwadi akatani kuchema kanozeka kuti mamaketi zvakaitirwa DJ ona mamaketi atinambotarisira zvakadaro bvoko muri shiwa nga tiri kutiraya oni tiri kuedza mamaketi kani kusadaro mamaketi tozoise kwaile ndobairwa live ndikachemerwa ndikazofila bhedhi but pane nyaya makaona kama panzwisisa kapane nyaya mapanzwisisa saka inini zvandaona analyzation yangu inini yandikuda kukuudzai ndeyekuti sorry zvenyu kumafanzi ataiti ina handina nothing chiri personal navo vana vaya ndotoonawo kupeji kwavo zvekuti ndichitomboseka dzimwe nguva but dai taiti anga achiziva kuti zvechokwadi handina kuripotera munhu content angadai aansa foni paanga akufonerwa ende paisirwawo mameseji kuzoona vanhu vouya kuzotaura pasocial media kureva kuti vatozama kubata munhu achiignore achiziva metsi dzake dzaaita ndo mutore wandazviita nemuonero wandazviita and I think kune vanotobvumirana neni because pamwe nemistake ndastrikewa nemistake nesetting yawakaisa unoenda unosunungura setting iyeyo kuti ndiririliswe handiti tiri kuwirirana tiri kutaura why asina kutaura anything kwavari size yake yanga aronga yanga yaita because vanhu havangade vangudzana ondabviswa monetization votaura but chazoita kuti vazobuda papublic ndechekuti uyo anga achivavharira panze vachibvunza kuti ko zvafamba sei pavhidhiyo muri kuona right then aramba kudaira foni haana chaakomenda kana chaataura haana kana kuvafonera kuvati handina kuripota mirai tiite email kuna Zuckerberg kuti we are together in this video haana kuratidza kuti ari kufarira zvadi zvaaita isusu manje uhu ndo hunhu hwakamuchacha zviregedze iwe taita otherwise unopera usati waenda uku usafunge kuti ukasumuka stereka ugoni kudzoka futi pasi unosumuka ende kusumuka pasiya kunovhunudza but wakudonha unodonha semurume uyo akauya achiti jewelry medusa akarira kwe 24 hours unodonha vanhu vanozobhoekana neutsinye taramba kuitirana utsinye uku because hamusi my enemies hapana nidi yekuenda kufamba all the way kuenda kunoisa paini pane mumwe kunomubvisisira zvaari kurarama nazvo zvauri kuraramawo nazvo iwewe because kuchema kwevamwe vaya uchaita munyama wekuti unobva wadonha kuti pasi mvorokosho imari yaZuckerberg isu vana Ketina takahora ini ndakambohora 10,000 euro 4 weeks bvunzai Tate Mildred ndosaka vakazoti rinombovhurwa nepapi ndivhurirewo muzukuru uchikokera mozandi ndakavhura peji raTate Mildred iro riya rakanzi Tate Mildred tichiri kuhwanda tichiri muhari yechinhu ichi chakashisha maguru ichi zvichirambidzwa nzonsava vanhu havavhurirwi sei zvakadaro ndindakarivhura riya unopera kuti treat people nice and futi kuTikTok ndaona vanhu vakawanda vachinyora kuti this is not the first time taita akambozviitira umwe mukadzi yes ramba kuti vanhu vashaye content yako because ndo yaunorarama nayo but udza munhu first because umwe munhu anenge aita asingatombozivi udza munhu first plus unofanira kunzwisisa kuti kana vanhu vari papublic figure vanokugona kungoshaya vhidhiyo yako zvekukufarira usabva wakara mari zvekudaro zvekuti aiwa zvese ngazvionekwa papeji ravo kune vamwe vanhu vanokufarira vanotokuisa paprofile picture kuwhatsapp chete kana paprofile picture pafacebook
mafanzi ndokunonzi kuva papublic. Usabva wanzwisisa mari yacho yeindaneti zvekudaro zvekuti wakutoti nemunhu wese angoisa vhidhiyo rako ngabva atorerwa. Ko vanhu vese vakati hatichadi kuuya kuzovhiyiwa zvinhu zvako unozviona naZuckerberg muri tu. Learn to think about other people as well. Isaka vakadzimba midhadhadha nemari yeFacebook iyi. 7, 8, 9, 10,000 within 4 weeks ndaiwana imi papeji rakanzi Keti Masomere re 349,000 followers. Kama live adzangu 8,000 chimwe mukoma kuseni yawedzera ne 1,000. Bvunza ikana Summers anokutora ikana Summers aihora ma 10, 11 madays acho. Imi muchiri vana vadiki ndozvamuri kuda kurarama nazvo. Bvisai mweya wegodo neutsinye. Mukaita mweya wegodo neutsinye muchaguma madivhaidha vanhu pakazoita inonzi Nyati family neTaiti family, Circuit family neSnake family. Inhau yegodo yekuti wana ane godo ari kutya kukundwa neumwe. Wakupikidza nemunhu asiri hama yako wausingazivi. Wausingazivi kuti ari kutungamirwa ari kuvhenekerwa. Exactly muchaguma makani kafamily kakadai. Nyati family, Taiti family. Nekuda kwokuti wana ane godo kana kuti wana ari kutya kuti umwe ari kumuovertake. Star yako haisi star yemunhu wese. Munhu nemunhu ane star yake. Usade kuenda kunobvisira munhu star. Iwewe Taiti uri wrong. Wadecide paipepo wakanzi nawo laputeke wakabuda uchirembedza miromo inenge mapapu ari papiwa uchiridza mero. Mukoma zvakashata ko nhasi watadza nei kusvikotaura. Chakutadzisa kutaura chii unogona kubaya live wakabayira ola live ukatatamura miromo uchichema. Wadi kubaya live wataiwa munin'ina wangu akanganisa kunzwa haana kuzondipa nguva yekumupindura ndandiri busy please. Hazvisi izvo zvaitika zvafamba so. Wakabuda madziwa ukarembedza miromo yepingi uchichema ukati mukoma ola uri suspect iyo. Iwe ndikamuchacha semu WhatsApp group. Relax. Gara pasi urelax. Sabva waita unge zvinonzi ndiwe gwanopuhwa mari paFacebook. Vamwe tikabudisa mainvoice panapa vanhu vese vanotiza nemastars pana. Abudisa mainvoice mazana hatichaburisika kutya varoi. Tikakupurisa kukuvhomora kuna kukudhayakora kuFacebook iyi inotipa nebhara. Isina tinoona mari, ndinoona mari kuInstagram yangu, kuFacebook, kuTikTok, kuYouTube. Wanzo ichipinda yese ka1 kudai musi wa26 inenge iri mari tema yekuti kana Dr. Munomaine ndaihori. Relax. Zvaumaitira nati maita utsinyi. Ende usamborare nemusikana wako muchifara muchiti hai hatapedza hai havambodzikira maviewers havachanyanyi content. No! Misodzi yavo ichavaita kuti vasimuke vakanoita 2 million followers. Imukabva madonha pasi kuti mbo. Wona ina kamuchachi hasina kana huku kana chi. Nenyaya yekuti aita competition naTaira achitadza kungoiti kuzviitira zvake. Dai anga asingakompiti naTaira kutaura kuno pamwe dai atori ku 2 million followers. But because akadecide kurega kufokasa netalent rake achida kunotsvaga kunodonedza munhu ano competitor yake. Don't be like Kamchachi. Ati hudi hundu hutsinye hundu huroi hundu hwechirukasi hutengesi ini ndifanike indakafara zvekuti ndichiona vari vese paairport muri kunzwa ndikati vana vanoita content dzakasiyana but dzinonakidza vasangana taitotaiwa tichatoona maskits akanaka iwo wakuenda kunovhara vanhu uchida kuzviita unge wakangwara uchida kufidha kakuna kako kane musoro unenge watatelishas kaili anonzi kaili the worst parties kamwana kaya kanonzi kaili kamwana kako kamusikana kako kane zemo futi iwewe taiti hakavaki kanokana mari kadi kukuudza kuti zvauri kuita zvakashata. Don't do that. Zvauriwo ubayela izvo uchichema. Ndikaedha vanhu iri kupedza volume unogona kufona panapa. Chifonai paWhatsApp namba yandakuisirai. Hanzi hatidi kuudzirwa zvekuita kubva twadai. Inini vanhu vaya vanondishatira kuti wakabva wavhunduka mari yeipenda ndobva wadai. Havatorina kana respect taiti uya anenge achida kutosvikokudza izvemubhurugwa chaizvo.
but anozongoitira kuti vanhu vanozorega kuvhiyiwa zvinhu. Musi wakati kutiudzira zvekuita, musatiudzira zvekuita, tisakuudzira zvekuita handiti kuti mari yacho ipinde ndisina tichivhiyiwa. Kana usingadi kuti tikuudzira zvekuita kaita live yako mumba mako nemwana wako nemusikana wako. Tauranai mavhidhiyo enyu motaurirana moaona mumba menyu mega. Hati kuti muzowana mari iyoyo tisina tavhiyiwa. Saka tosiya tataura zvatinoda. Next time munhu nemunhu kumba kwake necontent yake. Ketina kana indakambonzi nomwe munhu ndiri kukumbira kukushanyira